Tinowina Maigai VK has allegedly been detained at the Harare Central Police Station musure mekunge nyaya yake yeponzi skimu ya report kwa vanhu vari kuti aiwa mukomana haungadyi mari dzedu wopedza umanya nesports car wouya kuzoratidza mudzimai wako tiri pano takadlikwa mari aiwa bodo taramba. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Dzinyaya dziri muma streets idzi guys, so smelly also added to that vakati yes ko Maigai to wina hanzi asungwa nenyaya dziya dzevanhu dzemari paHarare. Hanzi victims uyai kuHarare Central Police Station uko nyaya dzacho dzifambirwe. She also confirmed that she is in a group dzevanhu vakabirwa mari. Pavatoti tamuona takumhanya kunotora polisi tatoziva kuti chakachaya. So mukomana anga achirira last week guys, makangozvionera akaenda naye makoti kumusha vakandoita content akatoti promise akati iye more is yet to come. Since musikana ari famous pa TikTok ne boyfriend yake yanga naye akasiya ya, they were like a TikTok couple. So VK is feeling the shoes dzemukomana vari kuti ivo vari kugadzira content inomwisa mvura. But mazimbo akati aiwa kabamnini hamungagadziri content ka muchishandisa mari dzedu dzamakatibira kuponza skimu uko. So ziya ari ega guys kuZimbabwe ikoko munhu waafambira oafamba naye wacho wavata muchitokisi zvinhu zvacho hazvimeke sense. But anyway guys, kesi iyi kai aiwa tinowina Maigai hazvimbo endine pamwe. Panetizens ari kuti madam vatoti no weapon formed against me shall prosper. Maybe vane chekuita. But tese tinoziva guys Christabel ari happy na Thomas Chichanje zvese zviri kuenderera mberi. Pamwe pacho unongoona kuti zvaiwana ngwarati kudyairere. I hope the judge will follow through vedwe nekuti nyaya iyi inorwadza. Pane vanhu vakatombonyorera sismeli vakati we have a family that lost their life because takatora mari iyi tikainvesta kuna towina tichimirira kuti tiwinewo zvechokwadi tiindise vanhu kuma chemotherapy, but these people never got a chance and vakatofa. So ndopaunoona kuti hey, maybe ma ancestors evamwe inandiziye zvama ancestor, but vamwe ndo vari kuti ma ancestors akiri ari kushanda overtime. Vamwe ndo vari kuti ziya ane mari yakawandisa ku TikTok uko ngaabatsire zvakare kuburitsa mukomana wake. Asi nyaya yedu iri pangoti chero zvikadii unofunga tikakona kuwina kesi iyi aiwa tinowina. Hatizivi kuti isusu tiri vapi, tiri vekudyirwa mari here kana kuti isu vana Vikela. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like and subscribe kuti pese patinoposta muwe the first to know. Tisakangamo zvakare kujoina Diaspora Cash Funeral Policy inotibatsira to cover our families vachinge vari kwavari. Tiri kuti we are going to turn nhamo iyoyo into a funeral. Muri kuzwa here? A funeral. Vabereki vedu vachavigwa namakasiketi kwete zvimakofini zvokukomerera bodo tiri diaspora. Aiwa guys, tiri kuti isusu vari kuMozambique, vari kuBotswana, vari kuEthiopia, vari kuKenya, vari kuNigeria, wherever you are in African countries. We also go Australia, New Zealand, kuona kwauri chero island chauri mwana wevu. Tiri kuti isusu you are covered kwauri koko. I'm going to leave a link in the comment section medu. You just press on the link, it will take you to our agents that are waiting to call and give you a direction where to from here. Chandinoziva guys ndechekuti ne funeral policy aiwa tinowina hapana chinoramba.